Short time. Ngoti tiri hatimboita zvombodhasa kana maminitsi. Ndetongoti ndikatofunga kuti hai nezvine zvakwana, zvine zvatokwana. Zvine zvatokwana panguva idzodzo ndatofunga inini kuti haiwa zvinezvika zvakwana. Ndotokudza kuti sha chita job ukatononoka ndakusumuka. Chete. Mari yako ndenda nayo. Chete ndakutoenda. Alright. Ko amuna here maskiri amunoita kuti murume achingosvika akasike kupedza? Murume wamwe azhinji vachona unongokasika kupedza. Unotaisa doro raanonwa. Azhinji vanomwa zvibhodhoro ziya. Vanomwa zvibhodhoro havaite. Zvamuri kuti zvibhodhoro ndezvipi vanomwa zvibhodhoro hazvisana chateu chichiri. Netumbu kwauti musatombotora ziya univavo. Tora unomwa doro chero chero. Sei musingati vanomwa sei muchiti vanomwa zvibhodhoro hamuvadi? Vanoita long time. Havapedzi. Ndivo vanhu vasingapedzi manjiva. Vanonidza ivavo. Basa haazonzwisise futi kana akadhakwa nedorero. Ko vanokasika kupedza ndivo vanomwa rakaita sei? Vanomwa malebo. Vanomwa mazambisa. Aiwa. Nerimwewo zvaro rimwe doro rakanaka. Kwete doro rekudharuta. Havapedzi. Saka tichivasiya. Kana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media tiri paprogram yedu yamazuva ese yatinodaidza yekuti Bisho Reality. Paprogram ineyi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV, panyari kani. Endai munoona this program muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vana vadiki havasi kutenderwa kuona this program. Saka panapa ndine muenzi panapa. Atete makadii? Tipeni makadiwo. Aiwa tinofara. Chekutanga da kuzivisai kuti muri kubuda paTV. Ndikuzvinzwa. Nyika yese iri kutokuonai. Wese munhu ane access yeinternet akangoenda paChibanda Media ari kutokuonai. Zvakanaka. Alright. Ya, da kuti muzivise vatariri kuti munoita. Alright, tanga ine kuti pastor renyu. Ndonzi Caroline Mvere. Alright. Chakumbira kuti mutitaurise mchana kuitira kuti vanhu vanase kunzwa. Ai handitika. Ndonzi Caroline Mvere. Alright. Kana mune nzara ndokwanisa kuchekera chikafu. Aiwa. Alright, kutaurira pasi pamunogona kunge mune nzara. Aiwa kana. Alright. Caroline, basa rako raunoita nderechii? Iroro rekuenda kuBhawa iro. Ndorandinoita. Kuenda kuBhawa muita sei? Hamusina jekesa. Kutsvaga mari. Ndiri kuBhawa. Ndorandinoita basa iro. Kutsvaga mari kuBhawa. Asi munoshanda muBhawa muchii? Kutsvaga kuvarume. Ndotsvaga mari. Kutsvaga kuvarume. Alright. Basa iri makaritanga rini? Ndakatanga 2014. Basa rangu. Pandakaritanga ndiva ndambomira. Ndima ndaritangazve. Nenyaya yekuti unenge usina murume. Pandatanga basa iroro futi. Ndinoraramisa vana vangu. Ndakunatsonzwisisa ini nekuti chii chakanyanya kuitika kuti muzoti mafunga kuenda kuBhawa? Ndine shamwari yakangondikoka kuenda ikoko. Ndanga singatozvizive nenasingatodi. Ndangonditi handii unoona chichi ndakatomboda kuramba. Ndatozongoona kuti inga zviri kufamba. Zviri kutoita kuti ndiraramise vana vangu. Ndozvandakaita izvozvo. Alright. kuBhawa makatanga kuenda musina murume? Ndisisina murume. Pandakatanga kuenda kuBhawa. Alright. Ko chii chakaitika kuti muzosiyana nemurume? Murume wangu angotisa pamba kaenda. Takangonetsa. Takaendawo kumagirlfriends vanogara. Ndangosarawo ndiri ndenga nevana. Asi maimushusha kana kuti maimunyima? Aiwa ndasingamushuye. Problem yangu inini ndine hasha. Ndairwa. Kana makambona age metro ya 2011 ndakabuda imomo. Mukaedza nemechi metro. Nenyaya yekurovana nemurume. Kuzivhukoti. Ndomba ndakabuda inini. Kuti ndiri hasha ndorova. Ndakutorova zvechivanenda ndakutorova.
ndozvandakaita atanetsana murume wangu mupurisa aripo paCentral wandakarowana ndaigara kuProspect mudhafosi wandaiga patangusiya. Alright. Atiri kupanzwisisa. Ko sei makazofunga imimi zvekuenda kubhawa? Ngochona kuti hapana chekuita kuti uwanise kuraramisa mhuri. Iye anga asandipe mari yekuchengeta vana. Ndobva ndatongoona kuti zvinhu zvingatongondiitira panguva inika. Hapana mumwe munhu ari kundibatsira, mungozoti kana uchinge usisina murume vanoziva nokutasira pasi. Vanenge vasisina basa newe. Asi pongone mari vanhu vaikuda. Asi ndisisina mari sezvandave vanhu vanenge vangoti haana basa. Saka ndangoona kuti ndizviraramire ndisaende mumba memunhu ndozvitsvagira mari yangu ndega. Handitanga kungoita izvozvo. Ndiri kupanzwisisa. Mune vana vangani? Ndine vana 4. Zvino vangu 3 ndovandakasiya nemurume wayo, ndakasiita mumwe 4 nemumwe murume ari kuOverspring. Angondisiyawo futi, takambogara tesasi azongondisiyawo futi. Wekutanga mwana akura sei? Musataura ini zita, but akura sei uye mukomana kana musikana? Mukomana ane 26 years, Anthony mukadzi wake wekutanga. Ko wechi2? Wechi2 atokura ane 23 years. Anotozvishandira kwaanogara, anogara kuMaryland. Mukomana uri musikana? Musikana. Ndivanotondibatsira kundichengeta, vanondipawo imwe mari. Ivavo vakadaro. Topanzwisisa. Right. Ndaona kuti mwana wenyu yakura uyu. Vamati one day dhuma naye patouch line. Maybe munhu wechikomana kapa kwanogona kuzonotirega nditese ndimbotsvagewo dhuma naye patouch line, kana kuti muona abva atora shamwari yenyu munonzwa sei? Handitomboenda kusaidi kwandoziva kuti anofambira. Kwandoenda kumwe chete kubvira ipapo kwavasingafambire ndokwandinoenda chete. Ndekupi kwamunoenda ini? Enda kuMbara wandoenda. Ivo vana vangu vagara ikoko. Mwana wangu mumwe anogara kuRevenge 7, mumwe anogara kuMaryland. Wanogara. Ko musikana uyu makazongonzwa kuti akuita zvetouch line maybe nekuti vakuru vakati hanzi mbudzi kudya mufenje ufana nyina, anogona kutotora uchi ruoko rwenyu, munonzwa sei? Zvinenge zvangowanika mungwasha. Hapana zvandingazviite, zvinenge zvingoripo nekuti inini wacho handino maitiro anenge aripo. Zvinenge zvangoitikawo asi handimbotarisira izvozvo. Nekuti mwana wangu inini pake zvake izvozvo zvanga ari paatachment yekuNS8 anoenda kuZambia. Ndobasa rake rano. Alright. But aiwa pakanaka. Ko vamwe vasara vadika vakura sei manje? Mumwe wacho ari form 1 ari kuboarding. Ari kuSt. Max. Kamwe kacho kadiki ndovasara kumbo. Ukadiki. Ndokandogara nako chete. Saka ndikuona kuti zvakatorongeka. Mutori nemwana arienda kuboarding. Saka zvinhu zvakarongeka. Hatigarikana navo, vanogara nababa vavo. Saka baba wacho anoendesa kuchikoro. Pane gasi pagate number 1. Zvinhu zvavo zvakarongeka ndini. Handakagara mushi ndiunyepere. But mangopindiwo mhepo. Yakaita kuti tisiya. Mhepo idzi munombodzifambirawo here maybe kumaprofita kana kun'anga kuti munzwe kuti pamwe kuda kwenyu here kana kuti kuna ari kutosimudza mhepo? Ini ndine chivana ndochiri kunetsa pandiri. But pane vari kuchidawo ndovanozosumudzawo mhepo. Ngozi nechivanhu chemusha wese chinofanira kunge chichishanda musha wese ndichichengeta mhuri. Ndochiri pandiri. Ndokutoti izvozvo ndinosvikira ndozviziva. Munosvikirwa? Saka ndotozvikira atete ndozvitoripo. Saka makatanga kusvikirwa so tiri paTV kudai so ndoita sei manje? Hazvizongoita pese pese. Ndotosvikirwa ndotopita fodya izvozvo. Ndotoenda kumatare pandori pano. Nezorona ndori kumatare. Ndakatodzoka kumatare nesoro. Toti zvifambi. Vanotaura alright. Vanoti munosvikirwa nei? Vanotaura ameno uye makaziva sei kuti munosvikirwa? Natsopatsanura ipapo. Ndakaudzwa nevanondishandira vanenge vanoita kuti ndisvikirwa vacho. Nehama dzangu dzandaifamba nadzo. Ndaingotaura zvandizingotaura zvekuenderana. Nezvinenge zvichitaurwa nevanenge vachishandira. Plus inini wacho ndinosvikirwa nambuya vakabereka baba vangu.
ndo vanomusvikira mandiri machembere kumadziro nemhondoro ndozviri pandiri. Saka hanzi manje dare renyiri rinoda kugadziriswa sei kuti rive dare rakajeka, dare rakatwasanuka? Rinenge richida vana baba vangu. Zvinini baba vangu chenya kubereka inini vakashaya. Saka ndasara namai. Variko vacho havadi kundigadzirisa izvozvo. Vandori neudzinyu nazvo. Vandozvidawo. Ungede kuti dai zvanga zvisiri apa, zvaenda apa. Saka mhepo inogara painoda. Ndiri kupanzwa. Mungave munhu wekutanga here kudzinza rekwenyu anoita basa ramunoita here kana kutoti zvitoriko? Basa ripi racho? Basa rekutengesa bonde. Notiti wangu vakariita vakafa. Vakatoritawo vakafa. Saka ndo mamuri kuronda matsimba ndezve ngatiti ndezvedzinza handiti. Ida hangu handingati ndezvedzinza, idida hangu nekotongoro musikanzwa kuti ndenchitongoitawo hangu kuti handina kana chokuti ndingaita hangu panapa. But ndakutongoona kunge ndinoita unenge musikanzwa ndondodziurwa newakawanda. Nyangwe ndikaenda kubasa kwangu handikunyepera. Ndinogona kutonzi buda panze iwe. Uyu ndiuone. Mamwe ane mazimota avo, ane masineki wakadai. Utori kuti uri kutambisa machembera ari pauri iwe. Hauziwo kuti mudzimu uri pauri wakakosha zingaita. Kutambisa machembera ndogona kuzviitwa nevanhu vakana vatatu one day. Ichitaurirwa zvakafanana. Kusvibisa machembera ari pauri. Watomusikanzwa wandiri kutoita. Usingafaniri kunge ndichiita. Right, takumbodzokera kumashure shoma. Murume wekutanga ari kuziva here kuti ndo zvamuri kuita? Haazvizivi kuti ndo zvandiri kuita. Ko murume wepiri? Haazvizivi futi kuti ndo zvandiri kuita. Ko akazozviziva manje? Hatombofanira kuzienda, hatombozviziva. Hambotozviziva. Ndotoita zvinhu zvangu zvakadzikama. Hamutozvizive kana mukasvika mumbogota mutomboziva ndoitei. Ndotongogarawo pamba semunhu. Ngakangoitawo semwe madzimai ndotofarirwa nevanhu. Hatombozviziva kuti ndoitei. Zvangu ndoita ikoko nyiziya ikoko. Baba vangu amboona kana murume kana bhutsu yemunhu inopinda mumba mangu amupindwe. Saka muri kuti mimi kana munhu akati maybe ari kuda sleep over, da kurara kumba kwenyu hamubvumi? Handibvumi izvozvo. Handizvidi. Mumwe mangu hamutodi. Ndinoona kunge ndatadza zitereki kuisa munhu mumba mangu. Handizvikwanisi. Saka ko kana akati alright, haasi kuda kuuya kumba kwenyu but arida kuenda nemi kumba kwake. Kumba kwake ndoenda asi kumba kwangu handidi munhu. Kwangu hakuye munhu. Ndototi kubvira pandakazviita hapana kana anomboziva munhu kumba kwangu. Ndofamba ndega. Ndiri one. Nenchidzoka ndega, nena ndega ndidzoka ndega. Ndi munhu ati. Kuita chigida goriya, gida goriya. Ndofamba ndiri one. Zvinhu zvangu ndoita ndega. Kana vaitombondityira kuti pamwe maraini achatora varume vedu ka. Vakatozozviona kuti handinini vanhu. Ndoita zvinhu zvangu zvakanyarara. Iziye ikoko ndodzoka. Pamba pangu ndinenge ndingorumba. Ndozvifambira ndiri one. Ndifambe nemunhu. Handifambe nemunhu. Ko right. Murume wepa next door. Maybe ari kudawo dhiri ka. Pamwe anyimwa akabonde kuside door. Pamwe anogona kunge achiziva kuti ndo zvamunoita. Akauya achida dhiri. Munoita sei? Handitombomuda. Ini zvinhu zvangu ndoitira out. Handina kana basa naye, handimuda. Handiite madhiri one. Ini changu kufamba chete muchindiona. Ndichidzoka kumba mangu nemwana wangu. Ndichidzokera kwandinoenda kana ndida kuenda ndatonzwa kuti ndakuda kuenda Friday. Ndakuda kuenda kubasa kwangu ndopandinoenda pakati pese apa handiendi. Nenda Friday Saturday pamwe Sunday ndiende futi ndiri kumba. Handifambi nemunhu, handide munhu futi. Ndinabasa nemunhu wese, handina futi yekuti hanzi boyfriend yekuti yangu chaiyo. Handina. Vese wakangosangana wakafanana ikoko, chandongoda mari yavo ndovasiyeko. Chete. Short time munoita mari. Short time 5. 5? Hamuzimu kudhura here? Aiwa, handisi kudhura. Bosi ndichabhadhara kana bhesi, handiwe unogona kundibhadharira. Zvinongoenderana nemunhu.
kuti akufarira sei anogona kubhadharira bhesi racho dhora iwo kuti 5 yakwe zvingoona neusimati wako unenge uri because ndakaita mavideos vanhu vakawanda kakuAppworth kwenyuku vandaziva kuti madhora for $2 vanotodhura ma$2 ko imimi renyu razoita sei razonzi 5 renyu rakaita sei roda kuziva rine chii handishandire pavanoshandira ndakasiyana handiendi pemadhora ndinokocheta miri wangu unodhura ndinoita unodhura kwete kwakachipa sekebwewedhi handitodi kana munhu wemebwedhi handibudi handidi kana kutomuona andinode nezvake yana handimborese kuona usatodaira ndekuti handivadi ndotodawo kwandoenda chete saka imi morit pane pamwe vanoda kunatsonzwisisa munowanzorara maybe kana ngatiti basa zuva racho harina kudzikira uye harina kukwira stereki maybe riri pakati nepakati munowanzobata makastoma mangani pazuva hai ndikwanisa kana kubata kana 3 4 zvatokwana kana 2 alright ko kana maybe ngati nhasi aiwa nhasi chakachaya makastoma akazara munonobata mangani ndizomboita zvemakastoma akawanda munhu kazhinji kwatinoenda anodedzi rangu unorara chete handizoite zvemashoteni ina ngunorara chete ndochibhadhira mari yangu obhadhira kana iri loji obhadhira loji towangurara pamwe handitomboite kana shoteni alright sleep over yenyu mari ine 820 munodhura manga aiwa hama ndikandisa mapfumo pasi price yacho yekurara munodhura zvino tiri muna June tinaniwo ndimepinda muna June right kachando kaichi toziva kuti hamusi kurano here promo zvino zvakuenderana nemunhu wachoka zvinoitika ndezvekuti munhu kana ane mari yake mwamumbomutyira anobvira kutengera bhiya ugorinwa ugopedza kutengerwa bhiya riye ndikotengerwa chikafu chandiri kuda agozondipa 20 yangu agobhadhira loji ndozvavanoita zvinoenderana nemunhu aiwa tiri kupanzwa ndinonzwisisa kuti vanhurume vakasikwa zvakasiyana kuna vane dzipfupi kuna vane dzikobvu kuna vane dzitete kuna vane dzirefu mautanga kuseka imimi munowanzofarira yakaita sei haina ndifarire hombe ndifarira diki ndovandoda sei muchida akadiki gambondifizure handidi zvohombe zvezvokuti andakanyanya aiwakanyanya ako kabati nangu handikude handidi zvokuzofamba ndakurwara neako hombe aiwa handidi ndoda iri pakati nepakati iri pakati nepakati vanhu vakadzivisa nokuti iri pakati nepakati pete kuzodoka diki kake kuti ndinotozokwara nekufura makumbo aiwa handodoka iri pakati nepakati ndike ndakasimba ini ndozokwara nekusumudza makumbo kudai aiwa iri pakati nepakati ndakanzwa mumwe achitanzi aiwa akadiki here akadiki kanondinyerekedza akadiki kanondinyerekedza vakadzi avade kadiki ende vakadzi vakanda vade hombe vanokuda iri pakati nepakati iri pakati nepakati ndo inonakidza chete ko alright ko imimi hanzi hombe inoita sei da kunatsonzwisisa imimi hombe inoita sei imwe yacho unototadza kana kuipfekedza kondomu inotonetsa saka unenge uchitoona kuti kana nini wachona ndozvikwanisa here izvi zvinenge zvakamira zvakadaro enge toramba kupinda kondomu segoda but imimi right vanhukadzi chimbonatonditsanangurai pane vanoda natsonzwisisa imimi munochema kuti hanzi hombe inorwadza vanhu kuti hombe inorwadza hainake inorwadza alright but nzira iyeyeka ndo nzira yekuti kana uchinge munhu mukadzi ada kuzvara ndo nzira yekuti mwana anobuda nenzira iyoyo wakatarisa nokukora kuita musoro wemwana nemwana wotarisa nenhengo yechirume wozoti mozva tichizvara isusu inodzokedzana zvakasikwa naMwari inongodzokedzana zvainga yakaita yotodzokera zvainga iri zvekutiwo kana iye auyo munhu akadaro handiti nezvibereko chibereko chiye akandidhuma iye ane hombe iyoyo akutondikwadza zvatosiyana nekuzvara mwana kuzvara mwana ndorwadziwa zve 2 minutes izvo zvauzorwadziwa zve 2 minutes kana unenge atoda kakutoita pungwe newe achidaro saka zvinenge zvakasiyana alright ndiri kupanzwisisa ndikuona kuti imimi
masangana nedzakawanda tripu dzipfupi dzikobvu dzitete right icho kwadicho asina kuwa zvandikutaura izvo saka imimi panombada unatsonzwisisa makasangana nemunhu anoti right ada kukurorai munokwanisa here kusiya basa iri ndinosiya ndanditori mumba ndakatozosiye ngoti mheno zvinongoitika murume wacho akangoenda pandaimuda kwete kuti varume vongwese vakatoenda ndaivada kwete kuti ndanga asingavadi pane zvinongoitika saka muchazovimbika here kuti because mumba kana madzokera mumba muchange mane one size imajera dzakasiyana siyana muchazosvambisa sei nda kunzwisisa ipapo ndakatogara ndakatombozvisiya ndikatogara nababa womwana wandinaye handina kana wanjera ndakaenda somewhere handifambi ndogara mumba mangu wekutanga makagara naye makore mangani ndakagara naye 7 years wekutanga wepiri makagara naye makore mangani 3 years ko wekutanga uyo zvamakasiyana anombodzuka here achiti hanzi ameno hanzi wakambona navashayani aiwa asati ambodzoka tinoonana pabasa pake ndokana ndichimuonawo tototaura tese pafoni kazhinji ndichida mwana ndichida mwana ari kuchikoro totaura tese kana pane zvaitika pavana totaura tese mumwe wacho uyu ndototaura naye parimwedzi rochaenda totaura naye ndogara ndichitaura naye aiwa chinhu chakanaka ichicho ndofunga mhuri yezimbabwe muri kuzvinzwa kuti kana vanhu muchinge marambana muchinge mapesana hazviri kuti hamuchataudzane kurambana hazviri kuti mafanira kutoita maenemies especially kana muchinge marambana mune vana munenge marambana maybe pamwe mangopesana pamafungiro nezviito asi ukama hauperi hunoramba huripo chete nekuda kwevana panorwara mwana pai kana tikatiti mwana arwara aendeswa pahospital muchasvika munosvika nguva munosangana chete ipapapo mumwe aya nemabhanana mumwe aya nemaorenji chichi this and that saka handofunga ikurudziro yangu kuti kana muchinge marambana musaite maenemies anditika right atete todzoka panhau yedu ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avo aya nguva yevanhukadzi yatingati right pachishona kumwedzi vamwe vanoita 7 vamwe 8 vamwe 3 vamwe 4 nguva iyo yasvika pamwe kuda imimi zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumba hamuna mari yerendi zvakatopresa ndeapi matanho amunotora hai inini hangu inini izvozvo handifambe ndakadaro ini ndine vana ndinotumirwa nevana mari yerendi kazhinji ini harendi handibhadhari ndotumirwa nevanhu vangu kana chikafu ndinotengerwa nevana izvozvo ndakatotumirwa dhara yerendi nemwana ndagara mwana wangu musikana anotumira akatonditumira saka madha mimika kuura kwenyu kundaona kuti mimika ameno muchandiregerera ni macho kwanda kutaura kuura kwenyu mimika ndaona kuti hakusi kuura kunenge kutambura munenge mune musindo aiwa mwana azondiitira zvese handikunyepere handingapote nditi mwana kese kese ka ndine zvangu zvandinoda saka njiziende nichitsvaga zvinhu zvangu zvandinoda kwacho zvacho zvamunoda zveche kana mwana wacho makataura naye akakupai kana kacapital makatanga kana kabusiness kana kachichichi azvibude here naye atete ndakambotaura naye havasi kundipa kavana vacho saka ndizozviita voza havandipe ndakaudza kuti ndipe mari nditange kuita business havandipe pamene wakazondiona pativi vochandipa aiwa vanotokupai imi muri nemakore mangani atete ini ndine 46 aiwa 46 atete no hamusi kuzviregerera here makore musati machembera imi aiwa munokwanisa kukiyakiya zvimwe zvinhu atete ini ndinotokiyakiya handakaudza ndipei mari but ivo vanotoita kunge maudambe amene zvaunozviitire mwana wangu atone iphone ndichanisa iphone izvo ze 2000 but hatodi mari pamari apa akapaomera haazondipeka mari right iwe mwana wamomzi wewe uri kushandisa iphone ukuzviziva saka kazoda kuritaura momzi vari kuti kana wakawapa something waona kutanga business ukasiya basa ravari kuita iri chinhu chakanaka shamwari kuti wakabva usakangamwe wabereki nhai mufana wami kana kuti sister wangu haniziva kuti mutaura nani right atete daunatsonzwisisa zvakare vanobada unatsonzwisisa handitika
Saka vanava vakaona this video vakataura kuti aiwa mama taakupai mari kuti mutange something. Munochanatosiya here zvoko zvemazviro kwazvo? Siya handitozvide handikunyepera ndisaka ndienda kana kairi kana kawani pawiki. Ndokuona kamwe chete. Handiende pese pese be. Hazvisi pese pese kesho. Ndienda kana kawani. Kana katu. Ndino zvandoita pawikendi chete. Handiende kamazoezi. Endiri kumba. Handitozvide. But handina capital yekutangisa. Kuti wodii. Chete. Ini ndonzwisa kuti bonde zvandikutaura zvaasi makuhwa ndochokwadi. Bonde rinonyanyonakidza kana munhu uchinge wambogarisa usingariite. Wakazorita unonakidzwa usingaite. Imimi magara munoita pese like every day muchiita bonde. Muchiri kunakidzwa here nebonde? Ina handiti every day. Ndine weekend rese ndakagara kumba kundiri one. Nemwana. Ndinotozoenda weekend. Weekend yandienda kana munhu wacho ndisina basa newe nengoda mari yako andabasa nekuti ndinganakidzwe newe kana ndisingakudi. Ndotonakidzwa nemari yawandipa. Nebonde. Handinakidzwa nemunhu wandisingadi. Zvinhu zvese zvinotangidza munhu wako wakazvipira. Kwete kuti usina. Zvimwe zvese zvisina basa. Handinakidzwe nemunhu kurara nemunhu ndisingamudebe. Hazvimbondinakidze. Handikunyepera ndichitongoda mari. Varume takasikwa zvakasiyana. Kuno especially kana uchinge wagarisa. Unoona kuti uchitopfekedzwa condom. Kana achipfeka ega munhu akatarisa kana gumbo segumbo renyiri. Munhu anogona kungobva atopedza asati aisa. Makasakana nemunhu akaita seyeye kuti apedza maybe angodaiso anakirwa. Asati amboisa munomubhadharisa here? Andipa mari yangu handandikumunisa atondiona. Handandikatondiwonerera. Mpe mari yangu. Mari yangu mukuti ndombotanga ndati ndoda kuzoti wozondipa. Ndotanga watondipa. Ndozotoita zvatoita. Hapana game unotambwa mari isati yamuomweka. Ndotambwa ndatoisa pakanaka mari yangu. Saka imi atete. Munhu anobhadhara here zveshuwa asati aisa. Mari yangu ndatonayo kana zvikaramba kana ikaramba kumira ni problem yangu. Nditi ndiwe. Chete kana pasina bada. Utongodzokera. Ini mari yangu ndakutoenda. Kana yaramba kumira ndizvozvo. Ndichakuita sei? Topanzwisisa. Hapana zvandingakuite kana yaramba kumira inini haisi problem yangu. Alright. Kumabva masangana nemumwe wekuti maybe abhadhara short time baba. Munhu akarowa Congo dust kana kuti akarowa mapiritsi anotengeswa nayo anotengeswa kuma-avenues aya mwana mai. Munhu haasi kupedza ari kukwesha zvekukwesha zvizvi zvekuti baba friction inenge ichiitika ipapo baba unopedzera kwaakupisa kwakudai so. Ndeapi matanho amunotora? Ndomukudza kuti shamwari zvako zvako. Pemari yako paita sei? Pakwana. Yawandipa. Chiburuka. Ndomuburutsa. Mama, atete. Munoburutsa munhu asati apedza abhadhira mari oburutsa unze kunze kwekutoti atovedzera futi. Kana asina kuvedzera hapana. Ndomuburutsa. Kuti yako mari yepawashanda pakwa. Zvaenderana. Kana pasina mari yaavedzera hapana. Alright. Ndopanzwisisa. Ko hamuzosangana nawo mwana unoti notanga kuzonetsa nawo kuti aiwa sha ndingaburuke because asati apedza chimwe. Asi kana asina kutovedzera mari hapana chandinoita newe ndinokukusiya. Ndotongokuburutsa. Ndotongoenda. Iwe uchatozongonyara chete kakuya kwandiri ndiri kune vanhu. Haumboya uchizvitaura izvo. Saka short time yenyu imimi munoda kuti munhu asadarike maminutes mangani? Short time. Ndongoti hatimboita zvokumbodhasa kana maminutes izvo. Ndotongoti ndikatofunga kuti nezvine zvakwana. Zvine zvatokwana. Zvine zvatokwana panguva idzodzo. Ndatofunga inini kuti haiwa zvinezvika zvakwana. Ndotokudza kuti sha. Chita job. Ukatononoka ndakusumuka. Chete. Mari yako ndenda nayo. Chete ndakutoenda. Alright. Ko hamuna here maskiri amunoita kuti murume achingosvika akasike kupedza? Murume wamwe vazhinji vachona vanongokasika kupedza. Unotaisa doro raanomwa. Vazhinji vanomwa zvibhodhoro ziya. Vanomwa zvibhodhoro havaite.
zvamuri kuti zvibhodhoro ndezvipi vanomwa zvibhodhoro hazvisana chateuchi chiri netumbwa kuti musatombotora zisiya nevavo tora unomwa doro chero chero. Sei musingati vanomwa sei muchiti vanomwa zvibhodhoro hamuvadi? Havanoita long time havapedzi ndivo vanhu vasingapedzi manjiva vanonidza ivavo basi haazonzwisise futi kana akadhakwa nedorero. Ko vanokasika kupedza ndivo vanomwa rakaita sei? Vanomwa malebo vanomwa mazambisa aiwa nerimwewo zvarowo rimwe doro rakanaka kwete doro rana rekudaruta havapedzi saka tichivasiya. Aiwa ndiri panzwisisa. Muri pakuita bonde ipapo rakunakidza kondomu varati ba hero kondomu raputika katiti maybe hamuna kurinzwa. Ndezvipi zvamunoita? Kazhinji inini handikunyepera kondomu ndorinzwa kondomu ndochinja ndodzwa manje rinorira kondomu noti pa ndochinja ndonzwa manje ndotoburutsa munhu ndotomupfekedza rimwe. Haizvo handitadze inini handipfekeri munhu handiendi naye haapfeke kondomu ega ndinopfekedza because varume vane masikiri ekudumbura kumuromo vanenge vasingatodi kondomu. Ini ndinopfekedza ndega nekuti kakata kuti rirembere umberi kuti sapoti varume vakapfeka vega vanomedura saka ndototi handipfekedzerwi munhu kondomu newe ndopfeka iwewe ndotiri kupfekedza uya ndopfekedza ndega nekuti varume havadi kondomu. Mati mambonzwa here nezvezvirwere zvepabonde zvatinoti izvo pachirungu ma-STI kana kuti ma-STDs? Tinotomaziya akatombomaitawo pakutanga asi izvinezvi hatichambaita. Takuziva kuti murume anopfekedzwa kondomu otarisa kondomu racho kuti rakapfekeka sei hatichambozviita. Imimi chirwere chepabonde chamakaita chinonzi chii? Inonzi chirwere isipi inonzi drop yandakamboita ndichangotanga yandakamboita. Mungadi here kutirondedzera kuti chirwere ichi makachibata sei? Mune here munhu amuri kufungidzira kuti ndiye akakupai uye chii chakachaitika? Ndakatonyunyudzwa ndisati ndaziva chinonzi bhawa ndikutanga ndichibva ndatongoendeswa samoenda ndakana kutombopiwa kana sendi munhu iyende akatongondimanikidza akanga achingoita zviri zvekutora vanhu achienda nawo kusango ndasingazivi kuti kunoendwa kupi kana ndonoita sei achibva ngonondiita seizvozvo ndatongoona ndaisazoti ndoinonzi siki ndaitoti chibereko but ndakazoguma ndakuti nge ndinobuda ropa kusvika ndaenda pachipatara ndazoonekwa kuti idro ndarapwa paipera saka nanhasi ndazandazviita. Alright. Saka kubva ipapo pamuna kubvira mazorohwa yeke futi here kana kuti zvakafamba sei? Kana ndichitodawo hangu musi wekuti ndikuda munhu ndaona kuti munhu wangu uyu ndine munge munhu wangu wandinofarirawo aiwa uyu anenge ari wanguka notomborwa daro apana munhu anoramba ingozvisvina suti muchibhebha aigonaka tori nevanhu vedu vatinototiwa uyu newangu handinotorova naiye. Alright. Munhu wenyu wamukutaura wekuti ndiwo wamunoti ndiwo wenyu anozviziva here kuti munombonotengesawo bonde? Anotozviziva, tinotosangana tinotosangana ikoko tinotosangana ikoko but iye anotozviziva kuti iye ndiye wakadaro chete. Saka munhu uyu munhu ane mhuri yakewo here? Anenge ane mhuri yake. Alright. Saka ikozvezvi maane nguva yakareba sei muchifambidzana naye munhu uyu? Uye anoti munonaka iko ndamunaka anenge achiti kudii? Anoti ndinonaka katosaka achindira tosaka achidida. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Right. Kune madzimai vari mudzimba umu vane system yekunyima varume vavo bonde. Vakadzi vanokadzi ndo problem yenyewe. Zvanditaura hasi makuhwa musandipikise mucomment section umu. Ini handiri kupikiswa zvandataura. Saka imi unoda kuti kudii kuvanhukadzi vanonyima varume vavo bonde? Aindovaudza kuti varume wenyu tovatora kana muchinge muchivanyima isu yako nokutovapa
Zvava zvekuti anenge amunyima akatodaro zvake aisiripo tobata vatora tobata vatinakidza zvekuvatakidza zviya ava padzoke topaunozonzwa chidzanza handa ndakasungwa ndakasungwa kana anga ane mota ndakaita ndakasungwa nepolisi ndine ndakatomusunga kwete polisi kuti angadakidzwa munovatora moti vaita venyu tombovaita vedu panguva idzodzo handiti vanenge vasingavadi zvavo isagarawo vedu taivadaka vakangotisiya munovarovera chikapa munoita sei aizoita chikapa chedu inini hanzida panoda unazonzwisisa chii chinombonzi chikapa chinoita zvokuitwa sei da unazonzwisisa ipapo ndapota hangu uye zvakare kune vamwe vanhu vasinganozonzwisisa kuti chinoitwa sei vari mucomment section varida kuziva ndito vazhinji vanongoti mumba mwakadzi kana vane varume vanenge vachingoti takarara hatisisina basa nevakadzi vasina basa nevarume vedu takungorara chiro tikaguta tongorara kada umudzwa kubva tandisi kuda bai akada umudzwa manje isusu tinotumudza chikapa chinoitwa zvokuita sei nditsaurire unotamisa zvemuwestika eka uchiseberuka kuna baba eka muchibatsiranazve baba wakada kuendawo kusedhi wanzvenga ukada kuendawo kuwanzvenga kamuzoti agoka aiwa ndozvinonakidza varume nezvavanoda ndozvandoziya ini koskiri here kuchemerera iri riri bhori amene pamunochemerera munochemera zvemazviro kwazvo kana zvekuda kungoti murume afake aiwa anenge andinakidza ina angochemera munhu wese wese anenge andinakidza ndowandochemerera chete wandinoda anenge ari pamwoyo pangu ngozi wese wese ka wazvizomboita ani kuchemera munhu asingadivi ndotoda wandinoda ende iye angachitondinakidzawo zvizvo vari pamwoyo penyu ikozvezvo vangandaura chokwadi pamwoyo chaipo chaipo handi kunyeperai mazuva ano handina ari pamwoyo ba zvokuti pamwoyo chaipo aiwa handina ndinongototiwo hangu pane mumwe wandongosangana hangu ndikasangana naye mvese ndawandongowirana naye iwani oto kuti vanhu vese ini ndasiyana nevamwe vanhu handigoni kuda vanhu vese vese ngovada nditombovada kana pafoni pangu ama pafonwa kana ndakatongodai ndozvandingori saka kamera menu wangu akati auda kudhiri kamera meshamwari ndasisa kunoko akati auda dhiri munomubhadharisero kana achitongoda dhiri anenge atone mari yake tongoshanda nemari ndozvatinoita ko ini ndakati ndikudawo dhiri after show munondibhadharisera mana handiti mari here ndechitongodiwa tinitongoda keshi atongodoshandawo keshi patinoenda tinitongodawo mari tinongofambira mari right saka imi hamusarudzo here kana kuti for example kuti maibvi maona munhu wechirume akakura maybe ari kuma 80 something kuti hamutaure kuti like haisizira rangu muramba munongoti chamungodai mari handimbomuramba ndo vanotoita ivavo vanogodzera ka muchiita zvokuita zveipa kwaichatopire mari yavo vanogona kungondipa zvidzina vanhu ati handivo vari mwoyo ziderei hati vari mwoyo nowakadzi vanongondipawo rarokavo handivatorara uchingondiona voraroka vachingondionawo ndiri padhuze zvapera alright tada kuita tichivhara chirongwa nekuda kwenguva dzedu dzasina kumira zvakanaka riripo here zuva ramunotaura kuti aiwa makafadzwa pabonde kana riripo zuva iroro chii chakange chaitika makanga marohwa murohwe rwupi kuri kubasa kwedu chaiko kubasa enda handina kwandombonakidzwa nawo makafadzwa mumba akafadzwa mumba mangu chete ndomaingondinakidza pandanga ndingori mumba noma ndeinakidzwa nemurume wangu chete kwete kuti hanzi kunze aiwa kuna kunondifadzira murume wenyairo wakaroverwa akaita sechaichaiche novarume wangu vese vari kuti vaindinakidze handikunyemba vese vababa vana vangu vese vari vairi aiwa ndaingovada vese ngauri vanhu vange vandaida zvinhu zvizongozongoiti asi hazvisi kureva kuti ndaisavada ndaitovada maitira pakone embedha ndakuzwa kuti vanzi pakone embedha pamubhedha chaipo ipapo maita chii kunakidzwa chaipo kostai inokunakidzai ndeipi yacho chere kukotama inonakidza nemwe ndikakotama iwe ukaenda kuseri kwangu
iyo inonakidza haidi munhu ane hombe manje. Aiwa unokuwara inoda munhu ane iri pakati nepakati. Asi munhu ane idiki iri pakati nepakati inonakidza. Nekutarisa mudenga zvemudenga zvinonani but kuseri bo inenge kuchinakidza. Alright, ndaimbonzwa mwaita hanzi zvoni kana ukakotama here chibereko chinenge chava padhuze inokuwadza chibereko wachikadza wachinge wadekai kumashure vanongoda hameno pamusoro chichi. Aiwa inonakidza manje kumashure kana zviri pakati nepakati iri pakati nepakati aiwa inonakidza singaiti. Ko zuva ramunodorora kuti makakeshwa nemunhu maybe zuva rero maybe munhu yakakusotai ndakakudisapondai riripo here? Kana riripo pave kupi chii chakanga chaitika? Unombosanganawo nevamwe vasingabhadhari ndo vamwe vanokubhowa ivavo nokuti kana vakakutora mwatokubhadhari nokuzonja kupa mari yako kugoedza asina kupa kana sendi rako ndo vana vanobhowa ivavo ndo vana vanotibhowa. Nekuda kwenguva toda kuti mupe chingetiko dzidziso kumadzimai vari mudzimba kana kuti kumadzimai vari kuita basa renyu iri, munoda kuti kudii kwavari? Ndoti vari mudzimba batai varume zvakanaka nekuti varume vakasiya kunze sine nchitovadawo tinovatora vari kuitawo basa randiri kuita iri hakusiwo kuda kwavo asi kuti wakatosiona varume nemaproblems asi vanenge vachitodawo dzimba dzavo hakusi kuda vanenge vada kuchengetawo mhuri dzavo. Saka ndotongoti rabai makashinga kana zvichikunaka zvichiita kuti vana venyu vararame chete tenchitorera vana vachienda kuchikoro ndozvatenchitongoita kubhadhara vana vedu kudya kwevana vedu zvinenge zvakangonaka zvakadaro. Aiwa tiri kupanzwa mashoko makukutu ayo atiri kupiwa naatete vedu, atete vekuEpworth. Matigara zviye zita munonzi ani? Zita rangu manje nerokubasa ndonzi Dhanyaradzo. Alright. Ndo zita rangu. Mashoko atiri kupiwa tikati baby Dhanyaradzo here kana kuti hameno? Aiwa handisi baby. Ndato mai. Alright, mashoko atiri kupiwa naatete mai Dhanyaradzwa. Ndonzi Dhanyaradzwa. Machani? Dhanyaradzwa ndobasa zita rangu rokubaya. Ndofunga murungu anzwa mega, murungu zvinzwira mega ndo mararamiro atinoita pano pasi pezuva. Tinorarama zvakasiyana siyana, handitika tese hatingaperi kuita kama president kana kuti tese hatingaperi kuita mapurisa kana kuti hatingaiti masoja tese, hatingaiti maticha tese, hatingaiti mavhenda tese. Mumwewo anoshandawo basa iri, mumwe ndivhenda akarwarawo anoendawo rapawo nadhokutawo, dhokutawo akadawo chikafu anotengawo kuna vhenda. Handitika vhenda akadawo bondo akada mujolowo ana sistrena vanenge varipo zvakare. Ndokusiyana kwemabasa acho, mumwe ndidriver, ndo zvinoita life. Handitika so kindly tell me what do you think in the comment section. For now it's lockdown, but before lockdown tell me kana muchida kuti sister kana kuti moms kana kuti atete vadzoke zvakare pa next video. Chamunoita imimi munongo like a video, ndakaona ma likes awanda mandazoti aiwa atete tinovadzosa zvakare pachibanda media pa Bishu Reality Show. It's lockdown